Ndinogamuchirai nemufaro mukuru. Ndine shonga. Nhasi ndauya kuzokutaurirai ngano. Ndine ngano yandinayo yandinofungira kuti inogona kutibatsira uyezve inogona kushandura mafungiro edu zvinoita kuti upenyu hwedu hupfuurire mberi mune zvakanaka. Ngano yandinayo inoenda ichienda sezvizvi. Paivapo neumwe murayiridzi uyu akati nerimwe musi akapinda muchidzidziso chake akabata girazi. Akati kune vadzidzi vake, nhai vana, munofunga imi kuti girazi randakabata iri ringareme zvakadii? Vana vaidzidzisawo nekuda kufadza murayiridzi wavo vakasimudza maoko vachipa mhinduro yakasiyana siyana. Akavabvunza zvakare akati, ndikabata girazi iri kwenguva duku duku, chii chingaitike? Vana vakatanga kuseka, vachiseka zvavo vakati, hapana chingamboitika. Chii chingaitike nhai mudzidzisi? Ipapo akavabvunza zvakare akati, ko ndikabata girazi iri kwenguva yakati rebei kana kwemaawa matatu, chii chingaitike? Ipapo vadzidzi vakaratidza kutya kana kushamisika nazvo, vakati, hazvigoneka mudzidzisi, munotanga kurwadziwa neruoko, munotonzwa roorwadza zvakanyanya nekuti nguva yakareba. Ipapo akabva atovabvunza akati, ko ndikaribata kwemazuva matatu? Vakakahadzika nazvo akati, ruoko rwenyu runotoroga kushanda. Pachirungu vanobva vatoti rinoparalaizwa, kuita chiveve chisingaperi, harichashandi. Mudzidzisi uya akati, panguva yese yazvinenge zvichiitika izvi, girazi iri rinochinja kana kuti rinoshanduka here huremu hwaro? Vadzidzi vakati, kwete, asi ruoko runorwadza. Ndizvozvo zvimwe chete takatarisana neupenyu hwedu. Girazi iri rakafanana nematambudziko atinotakura muupenyu hwedu. Ukatakura dambudziko rako kwenguva duku duku, kana kwemaawa kana kwezuva rimwe chete, hongu hapana zvizhinji zvarinoshandura. Asi ukatakura dambudziko rako kwemasvondo kana mwedzi yakati wandei, zvinokurwadza zvakanyanya nguva yese yaunenge uchipedza uchifunga nezvedambudziko iroro. Ukatozotakura dambudziko iroro kwenguva yakareba zvakaraudzira, rinotozokupedza, kukuparadza, usasakwanisi kana kuchiita chinhu, watova paralyzed pachirungu. Nguva yatinopedza takabatirira pamatambudziko edu, takamatakura, inonyanya kutotirwadza kudarika dambudziko racho. Naizvozvo zvakakosha kuti musi wega wega utore dambudziko rako, utore girazi, uise pasi. Chidzidzo chedu chanhasi ndechekuti girazi rawakabata, isa pasi. Put your glass down. Kana uchinge wakaribata, hongu namata nezvedambudziko rako. Hongu tsvaga mazano ekuzvibatsira padambudziko rako. Asi haikona kuritakura zuva nezuva kwese kwawaenda naro dambudziko iroro, kwemazuva, kwemasvondo, kwemwedzi, kwemakore, nekuti inotiparadza. Ngatidzidzei zuva rega rega kuisa girazi redu pasi, kuturunura matambudziko edu. Tikange takabata dambudziko, tinenge takazvisungirira. Tikariisa pasi, tinozvisunungura. Tinenge taane mukana wekusanganawo nezvimwe zvakasiyana siyana, mukana wekukwanisa kubudirira mune dzimwe nzira, mukana wekugamuchira rudo, mukana wekuva nevamwe. Put your glass down.